panguva ino ichabvunduka vanhu vanyatsa kuziva the reason why aiwa those guys vanopusha for 2030 vachiramba vari resolute kunyange zvavo vasinganyatsi kuziva kuti 2030 yacho inenge ichimboitwa nezvei. Consequences are attributed to the 2030 agenda. Sana pena mashoko ari kubuda kuti aiwa it is a lot of money which is being funneled aiwa nemabribes ari kuitiwa kuti these guys varamba vachipusha for 2030 agenda. Notibva wasubscribe mulike muturn on the bell icon. Tipinda paBBC Zimbabwe mamuda nyora zvamuri kuona izvi vanoposta picture yakunochivhayo nemari zvamuri kuona izvi vamuda nyora chiti checkpoint. According to former ZANU-PF member and Mugabe family spokesperson Julius Mawarire, 120,000 US bribe for each MP to support 2030 agenda in parliament is set. Each MP will walk away with 120,000 and remain as a member of parliament unit 2030. Yeah, Zimbabwe is rich. No maswano mudanyorwa panapa awane wakona no reporter pa BBC vachiti aiwa ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe izvi kuti maMPs amuri kuona ese akaendoza mutungamiri wenyika for 2030 panapa vari kupiwa abribe ye 120,000 US dollars vachiti aiwa mucharamba muripo pazvinzvimbo zvenyu zvamuri aiwa kusvika 2030. But at the same time vanhu vari kurwadziwa vachiti nyika yedu yeZimbabwe iri rich muchikuona kuti the ruling party inokwanisa kurolla out aiwa mathousands akadai achipiwa kumaMPs. If this money was distributed zvine transparency aiwa yaitokwanisa kuti unoita zvinhu zvihombe chaizvo munyika yeZimbabwe ikatodevelopeka masectors of the economy akatoimprovika. Mashoko atiri kuona kuti vanhu vachiona these guys vachipusha for the 2030 agenda zvinozikuonekwa kunzi this 2030 agenda haisisiri pachena haisisiri in fairness, but the 2030 agenda iri kuonekwa kunzi ichangobenefita just a section of the people, ichangobenefita ma-allies. Zvatiri kuona kuti masectors akaita se-healthcare sector aiwa kunyangwe infrastructure, maroads nezvimwe even education zvicharamba zvichitodonha aiwa amene zvichasvika kupe by 2030. Tudze mafunguro aimwe kuti kudipa pamusoro pechitiko ichi penda comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.